Panguva ino kuri kuukwa ma-G40 members achidzoka munyika yeZimbabwe vakaita sana Kasukwere naNamzembe. Zvobuda marumors atora mashoko achiti these guys they wanted to interfere with the ruling party ZANU-PF in the upcoming 2027 Congress. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino achikomendewa pamusoro pekudzoka kuri kuita vanaMuzembe panguva ino kuri kuonekwa kunzi the timing yavadzoka panguva ino iri very very critical and at some point inogona ichiteka advantage kune mutungamiriri wenyika yeZimbabwe since ari kugana up for his 2030 plan. Sadapinda mashoko abudanyirwa panguva ino ndipo subscribe like watombe like. Tipinda mukozo wamudanyira chiti former G40 members are now from marching back home to ZANU-PF. This is the whispering statement from every street corner in Zimbabwe. Indeed, ZANU-PF has opened doors for them, but some say it's a strategy, a well-thought preparatory plan to interfere with the ZANU-PF 2027 Congress. Domashwa rubuda panguva ino. Yesterday we read the letter yanokwa kunze kuti tinagwaita vanaMuzembe. It was a benefit kuna vanaMuzembe kuti vapinde munyika yeZimbabwe without intimidation kana kuarrestiwa and the likes. Kumutungamiriri wenyika kunoonekwa kunze benefit iripo ndekuti since he is planning to extend his rule beyond 2028 inova in advantage yekuti share resistance panguva ine from these G40 powerful members. Vanoonekwa kunzi kana vachinge vakurana nemutungamiriri wenyika vachingava ma-allies, Mnangagwa's plan will never be hindered. Anoonekwa kunzi anozova successful, but at the same time panguva ine kuri kuonekwa kunzi kuya kwavo kwauya at a critical point kuti vamwe vari kuti it is a well thought preparatory plan kuti these G40 members vakwanise kuinterfere with the ZANU-PF in the upcoming 2027 Congress. Mashoko ari kubuda panguva inoi pamusoro pe the return these G40 members. Tuze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda kuba section yedu kusoma mafunguro enyu, subscribe like chatomba bell icon.